muri sei? Nhasi ndaswera ndichingoshungurudzika kufungira mumwoyo rondo rwembwa. Ndikati aiwa regai ndimbosheya nevamwe zviri kundinetsa mumwoyo izvi. Chirwere chekorona ichi chandifungisa zvakawanda. Aiwa kwete zvemugota zvebonde izvi handizvo. Isu zvedu tachembera mabig dara tinongoenjoya zvedu kuswera tiri pamba zvedu tichiona TV, masports program, tichirova zvedu svidoro zvedu, tinenge tatokwana ipapo isu madhara. Okay, korona ika yandifungisa mazita evana. Kuno kwandiri ndanga ndichibhosta manje kumafriends angu kuti isusu kwedu kumushaka kuzimu tine mazita evana, mazita akanaka, mazita ane meaning. Imagine mazita, inzwai mazita yamanje. Farai, Farisai, Tatenda, Rutendo, Hamaziripi, Hondo, Mudiwa, Garai, Garikai, Rusununguko, Anesu, Tichapondwa, Musoro wenyoka, Sadzandurai. Mazita ane meaning. Zvakadaro hazvo. Pane vamwe vedu isusu vabereki munoziva vandiri kutaura vanofarira mazita echirungu, vanofarira English names zvekuti dhu zvakanyanyisisisisisa. Iwe muri kuziva kuri kuenda nyaya iyi. Mazita evana echirungu manje chakauya nengarava. Chinzwai mazita aya manje. Ticha vari muklasi vari kumaka register revana. Votora zvavo register ravo ticha votanga kumaka mazita evana mamakatumidza imi vabereki. Avoid, present. Never, present. Action, present. Talk more. Hasati auya miss. Okay, absent. Kiss more, present. Pass more, present. Shame, present. Last as in LUST. Uripo ere? Yes, aripo. Last as in LAST. Present. Doubt, present. Punish, present. Parables, parables. Nyarara menterera zvandiri kutaura. Parables, present. Forget, present. Immigration, uripo, present. Ndio mazita evana vedu aya. Manje chiimaginai manje nekorona yakati kuuya iyi. Tichaonerera gore rino. Gore rino risati rapera, I tell you kuti tinge tave nevana vane mazita aya manje. Korona. Mwanangu korona, uripi? Ndiri kuEngland amai. Unouya rini? Amai, muzukuru wenyu ndiye ari kuda kuuya kuzokuona ikoko. Hanzi namuzukuru wenyu pandemic ndakumisai zvokuti ndiri kuda kuuya kuzoswera ndichitamba zvenyu nemi machembere angu. Iwe gara ikoko kuranda nemuzukuru pandemic mozouya kana zvinhu zvanaka. Epidemic. Muchamuona munhu anonzi epidemic. Muchamuona vana vanenge vakutumidzwa zita rekuti epidemic. Virus. Virus. Ndeipi? Uripi virus? Ndiri kutenderera zvangu ndiri munomu mamupambadzire. Zviri kufamba. Virus. Ozoona COVID wekwachivi. Zviri kutodii COVID wekwachivi uko? Shamwari nhasi ndaswera nabhuru wangu lockdown. Tavaonesa chimoto. Kwese kwese. Lockdown angachindudza kwese kwese. Bhuru wayo, Harare, Masvingo, Mutare. Vari kungotaura zita rangu rake iye rekuti lockdown. Handiri kutonga ndave famous manje. Musazokanganwika. Vamwana muchanzozita vachinzwana vana quarantine. Quarantine.
zvabva zvandireminder manje. Ndakafonera sekuru wangu kusara nezuro ndikati ko mudhara maswera seiko nekwarantini iyi zvikanzi manje mudhara uyu kawo sekuru wangu is hard of hearing zvikanzi watichi gwarandini uri kutaura chiko iwe ndo zvamuri kudzidziswa here kuengland kwenyu kusora muchiya tsika dzekukudza vakuru vachimubva wakata foni gwarandini no handina kuti gwarandini ndakati quarantine anyway moswera musheka and musakanganwe kusubscribe pachannel yangu iyi kuitira kuti tirambe tichishare zvedu nyaya dzedu idzi matopics akati tichikurukura zvedu tichifara tese tese muva nezuva rakanaka bye.